Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu yatadzoka takakubatirai. Message iri yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma Nash, please post for me as hidden identity. Ndine nyaya yangu iri kundinetsa mukoma, ndine mukadzi nemwana wangu 1. Saka mukadzi wangu ainge ari kumasungiro kumba kwavo nekuti akasununguka muna June, saka akazogara kumba kwavo 3 months nekuti ndainge ndiri kuno kuSouth Africa ndichishanda ndichiitira kuti ndimutsvakire mari yebhazi. Mukadzi wangu akauya musi wa18 August kunoku kuJoni nemwana, saka paakauya mukadzi wangu tainge tava nealmost 7 days zvedu tichiita bonde, saka ndainge ndava kunzwa kapain pazasi peguvhu apa. Ndakazoenda kuchipatara, ndakati ndaenda kuchipatara kuya then ndakabva ndanzi baba imi munofanira kuti munge muchiuya nemukadzi wenyu. Ndakanotora madam tikaitwa matest takaonekwa kuti tainge tiine siki, saka chiri kundinetsa mukoma handina kumbobvira ndakaita musikanzwa pa3 months idzi dzose. I am suspecting kuti madam vangu vanogona vakahura chete, saka madam vari kunditi siki iyi inogona kukonzereswa netsvina inobva muchibereko. Ndoda kubvunzawo kubva kune vedare renyu kuti zviriko here zvezve zvekuti hanzi tsvina inobuda muchibereko ndo inozokonzeresa siki. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi ndodawo kungoziva kuti zviriko here izvozvo zvekuti hanzi sick inokwanisa kukonzereswa netsvina inenge ichibuda muchibereko. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo veduwe. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Confession yangu mukoma yakamira sekudai so: inini ndauya pano ndichitotsvakawo rubatsiro rwandiri kudawo kutsvaka nderwekuti kana kuino munhu anoziva uko kwekuti ndinokwanisa kuenda ndikanoromba, ndozvandiri kuda pari zvino. I know kuti kune vamwe vanhu avo vachandiudza zvimwe zvinhu zvekuti vanenge vasina kuswera ikoko. Ndiri kungoda avo vanokwanisa kundibatsira. All that you need to do is munokwanisa kungonyora zita ren'anga yacho. Mazuva ano hazvichanetsi, ndinongokwanisa kungoenda paGoogle ndobva ndanogugula munhu uya. Kune avo vanenge vachiomera nemafone numbers, munokwanisa kungonyora zita remunhu wacho ndobva ndazonobatsirwa ikoko. Ndine zvikonzero zvangu izvo zvasakisa kuti ndinge ndichizoti ndinoona sekunge zviri nani kana kuri kunzi ndikaita zvekuromba. Ndiri kukumbirawo kuti kana mukaposta nyaya yangu muzondiudzawo, ndichange ndichizoteverera mucomment section. Ei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo veduwe. Pane imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune umwe mwanasikana. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini ndinoda kureurura kuti blessa wangu uyu wandiri kudanana naye, iye anoita zvekushandisa mvura, like ane a chain of pharmacies muno muHarare and as well as out of Harare. So pose apa mukoma ndainge ndisingatombozivi kuti blessa wangu uyu ndo zvaanoita izvozvo zvekuti kumapharmacies kwake ikoko anoisa mvura iyaya yemumochwari. So mukoma Nashi, kuti ndige ndichizozviziva, this was after inini naye tadata kwechinguva chakati rebei. So this guy used to go with me kuma clubs, we would go to the most expensive restaurant tichidya tichifara paya. Ko iyo mari mukoma Nashi munhu uya wekuti haatomboomere when it comes to money. Anondipa dzimwe mari dzekuti ndega ndinoshaya kuziva kuti this man ari kuda kuti ndinge ndichizoita sei kana kuri kuzonzi tikazorambana. Ende ndo zvimwe zvezvinhu zvekuti zvinondirwadza izvozvo. Ndinoti kana ndikatanga kufunga kuti
Saka right now let us just assume kuti nayo mbinga iyi ndazosvika pakurambana nayo nekuda kwekuti ndinoziva kuti iye akaromba. So what is going to happen, because zvinhu zvekuti zvinongorwadza kuti ndinge ndichizotanga kudzokera munhamo, because ininiwo kumhuri uko kwandakaberekerwa mukomanashi ndakaberekerwa mumhuri mekuti vanhu vazhinji vanotongozvitamburira. Dzimwe nguva ndinoti kana ndikaenda kumba kwemacousins angu, ndaenda kumba kwemacousins angu kudaro ndinobva ndaona kuti zviri nani kuti ndirambe ndichingodanana nayo mbinga iyi than kuti ndinge ndichizorambana nayo, because pane pamwe pandakamboenda kumba kweimwe cousin sister yangu akaroorwa apa akabva mukuroorwa zvaizvezvi, but nhamo mukomanashi, nhamo iri mumba make wega unosvika pakunzwa tsitsi. Anoti kana akakupakurira chikafu so unoti kana wakamutarisa nemanakiro aakaita nezvindiro zvacho zvaanoshandisa ko izvo zvimapoto, zvimwe zvimapoto zvisina kana mibato, zvimapoto zvakaita kugwejenuka ndo zvaanoshandisa mumba make with all of her beauty. Dzimwe nguva ndinoti ndikaenda kumba kwake ndinonzwa ndichiita kusema kuda kuita kurutsa, because mumba make mune imwe nhamo iyo inonhuhwa. So mukomanashi ndo zvimwe zvezvinhu zvekuti ndinoti kana ndikazvifunga kuti right now kana ndikarambana nembinga yangu, because mbinga iyi iyo iri kundiudza kuti kana ndikabehave, if I become a good girl later on tinokwanisa kuzoroorana. So mukoma ndikudawo kuti vedare renyu vange vachindibatsira. Nyaya iripo ndeye kudai, so mbinga iyi yangu yakazosvika pakuzokonfesa kwandiri ikabva yanditi baby, zvaunondiona ndakadai so even though ndiri munhu wekuti ndinoshanda, as you can see kuti I am a hard working man, but inini ndine zvimwe zvinhu izvo zvandinoita behind your back, and I want to confess to you kuti inini ndakaromba. So mbinga iyi yakabva yazondiudza kuti akaenda kunoromba nedzimwe shamwari dzake. Ane imwe shamwari yake uyo anoitawo zve-buying and selling, like anotenga ma-used vehicles. Mushure mekunge atenga that used vehicle, then anobva azongoirenovate such that it will look brand new obva azoitengesa. But naiyo hanzi akarombera izvozvo zvemacastles. So hanzi vakaenda kune imwe n'anga. Mushure mekunge vaenda kun'anga kwekwe vakabva vazonzi vainge vachifanira kuti vange vachizoita mhiko dzekuti vanofanira kuzopota vachitora mvura iyi yavanotora inenge iri mvura iyo inenge yakashandisiwa pakugezeswa kwezvitunha. I was shocked mukoma, ndikati zvimwe kuda mufesi uyu ari kuda kungondichikidzira. Mushure mekunge andipa that confession akabva azondipa mari, akandipa mari iyo yainge ichikwana kuita $1,000 akabva anditi baby, mari iyi tora ndeyako, you can do whatever that you want with this money. So the next day ndakabva ndazoenda out for shopping, but ndaiti ndikapinda mushop kudai ndaibva ndanzwa hana yangu ichirova pose pandaiburitsa mari ndichitenga hembe, because akanditi ndoda kuti unge uchishandisa mari yacho yose $1,000 yose ndakaipedza in a single day ndichingotenga chete ndichingotenga. And ainditi kana watenga paipai kana kuri kunzi panenge paine ka10 mari kana kuti kachange kanenge kasara unofanira kuti unge uchizongoita keep change. Saka ndakatenderera mumashops akasiyana siyana ndichingotenga hembe dzakanaka ndichingoti keep change, because akanditi yose yainge ichifanira kuti inge ichizopera $1,000 yaainge akandipa. So mukoma ndakati ndapedza kutenga kudaro akabva azonditi so iwewe you think kuti I am lying, zvose izvo zvandakakuudza. Ndikabva ndati ini I think kuti you are lying. Akabva azonditora ndokubva azoenda neni kumapharmacies ake. So takamirira kusvika vasikana avo vanomushandira mashops make kusvika vazochaisa, ndo patakabva tazoenda kuyakweya wainge kwatova usiku. Takati tasvika kune imwe pharmacy ndokubva tazopinda mupharmacy muya, then akabva azonditi uri kuchiona chigubhu icho. Ndakabva ndaona kuti mainge muine kamwe kachigubhu kainge kangori mukona, it was a 500 milliliter bottle that was full of water. Ndokubva aenda akabva anotora kachigubhu kaya akabva ati inwa kana uchifungidzira kuti ndiri kukunyepera. Akabva anditi mvura iyo inenge yagezeswa chitunha hanzi iyo inenge iri bitter to taste, ichita sekunge ine salt yakawanda. Akanditi kana uchifungidzira kuti iwewe ndiri kukunyepera inwa unzwe kuti mvura iyi yakashisha sei. So mukomanashi ndakabva ndaramba paya ndikabva ndati no, even though ndisina evidence but hapana pandingambobvuma kuti ndinge ndichizonwa mvura yezvitunha yagezeswa zvitunha. So ndonyaya yangu iyo yandiinayo. Ndikudawo kuti vedare renyu vange vachizondibatsirawo hama dzangu kuti ndingaitawo sei. Ndoramba ndichingodya mari yembinga iyi here, even though I now know kuti mbinga iyi iyo
tazvokushandisa mvura inenge yagezeswa zvitunha kuti vanhu vange vachiuya mushop vachitenga mumafamasies ake. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyu mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi makadii mukoma, please post for me. Asi ndinokumbirasawo kuti munge muchiviga chitupa changu. Ndiri mukadzi ane makore 27 ekuberekwa. Mukoma nashi ndoda kureurura kuti ndiri kuchengetesa murume wangu mwana asiri wake. Nyaya yangu mukoma nashi yakamira yakadai. Ndakaroorwa muna 2020 nemurume wandiinaye. Pandakaroorwa nemurume uyu ndainge ndiine boyfriend yangu yandaidanana nayo, tainge tisina hedu kurambana, but zvinhu zvekuti zvakaitwa fast zvakaitika ndezvekudai. Pane vamwe amai avo vatainge tichinamata navo vaingondifarira, saka vaiva nemwana wavo uyo ainge ari kuUK. Saka paakapedza chikoro saka akati apedza kuchikoro akabva azoti iye ainge achida kuramba achingoshanda ikoko. Saka akabva auya kuZim, ainge achida mukadzi zvefasta nekuti ainge achida kudzokera kubasa. So amai ava vekuchechi vakabva vandirongera mwana wavo. Ndakazodiscover kuti ndainge ndava nenhumbu, but ndainge ndava kuda kutobvisirwa roora. Madates ainge atovapo, saka handina kuudza muridzi wenhumbu kuti ndozviripo nekuti ndainge ndisingazodi madrama kumberi kwazvo. Plus ndakanyara kunyadzisa vabereki vangu kuti ndamitiswa. Ndakabva ndazoroorwa ndikabva ndazoendeswa kumurume. Takaita 1 week tiri tose nemurume wangu. Nyaya yakambonetsa ndeyekuti akazviona kuti ndainge ndisiri mhandara, ndikabva ndazomunyepera paya ndokubva tachizogadzirisana. Akazvigamuchira akanditi yainge iri secret yedu tiri 2. Saka murume wangu akazodzokera kuUK, ndikasara ndichigara navamwene navatezvara vangu. Saka ndakazongotanga kungorwara nenhumbu. Ndaibatwa semwana mudiki sezvo ndainge ndiri muroora uyo ainge achidiwa. Ndakazopona mwana, but ndakaita zvekutongotengerawo doctor kuti ati mwana uyu ainge ari gava mwedzi. Mazuva ake ainge asati asvika, tsoro dzangu dzose apa dzakabuda. Saka murume wangu akabva azondigadzirisira mapapers inini nemwana. Iye zvino zvitigere kunoku kuchando. Mwana atokura ava ne4 years, asi pava nedambudziko rava kuitika nderekuti mwana ava kuzvimba musoro. Ndakamboenda kumadoctors. Madoctors ivo vanoti mwana uyu imvura yakawandisa mumusoro. Vakabva vadreina mvura, asi kunyange madoctors aiti apedza basa musoro waingoramba uchingozvimba chete. Saka ndakabva ndaona kuti nyaya iyi inoda kubvunzirwa kumaprofita. Saka ndakazotaura nevamwe madzibaba ava vari kuZim, vari kunditi mwana wangu ari kudiwa kumusha kwavo. Mwana iyeye haasi kufa, asi musoro wake uchazvimba kusvika ndakonfesa. Vedare ndoda kubvunzawo kuti ndotangira papi. Muridzi wemwana ndainge ndava kumuignore, plus handina kumuudza kuti ndainge ndiine nhumbu yake. Ndiri kudawo advice vedare. Ndotanga kuudza ani nyaya yangu. Mwana wangu atambura, haarari, musoro wake uchingorwadza chete. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Yai, pakaipa. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadii zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. So inini ndine secret yangu iyo yandiinayo. Secret yangu mukoma yakamira sekudai. So ndoda kureururawo kuti iniwo ndini ndakaunza chirwere mumba mushure mekunge ndaenda kuBotswana. So ndakaenda kuBotswana, it was somewhere kuma 2012 ikoko pandakaenda kuBotswana. Ndakati ndasvika kuBotswana mukoma, handidi kukunyeperai, ndainge ndichitozviudza kuti ndiri munhu ane discipline, but ndakabva ndasvika ndikabva ndazovhunduka vakadzi vemunharaunda. Ndakati ndavhunduka vakadzi vemunharaunda ndikabva ndazotanga kumhanyidzana nawo matswana aya.
mukomana shindaita kuvachinjanisa ndichizviudza kuti ini ndini, but ndakazotanga kurwara. Ndakarwara mukoma zvekuti kusvika pari zvino mudzimai wangu iye haatombozvizivi kuti murume wake akatomborwara. Ndakati ndarwara kudaro ndopandakabva ndazoendeswa kuchipatara. Vanhu vakatoita zvekutondibatsira because ndainge ndava kutozviudza kuti zvainge zviri nani kuti ndinge ndichifira zvangu mumba. So ndakazoti ndaendeswa kuchipatara paya ndopazvakabva zvazonzi inini ndainge ndabatwa HIV, ndikabva ndazoiswa pachirongwa. Zvino ndakati ndaiswa pachirongwa kudaro ndikabva ndazorikavha. Iniwo ndakati ndarikavha, mudzimai handina kana kumboda kumbomuzivisa kuti ndainge ndarikavha. Zvadaro mukoma ndakazoti ndati shandei ndokubva ndachizodzoka kumusha. Ndakati ndadzoka kumusha paya ndakangosvikawo ndichingonodhidha muna madhamu because ndakashaya kuti madhamu ndoita sei navo, ndoita vekuudza sei kuti inini ndava nechirwere. Saka ndainge ndava kuti mukadzi wangu kana kuri kunzi ndikamuudza chokwadi changu chose, mukadzi iye anokwanisa kubva atondiramba. So mukoma ndakabva ndangonyarara paya namadhamu takaita bonde redu. So icho chirwere ichi chakazobatwa mushure mekunge madhamu vava nepamuviri. So ndiyo confession yangu iyi mukoma yandiinayo. Ndakauya nechirwere ende ndinoti kana ndakatarisa mudzimai wangu pari zvino tiri kuno kuSouth Africa ndinobva ndanzwa mwoyo wangu uchirwadza kuti asi ndakaiteiko ipo paya zvose zviya zvandainge ndichiita ndichizvifadza nyama dzangu, ko iko zvinozvi ndezvipi? Nekuti ndava kurarama ndiri pachirongwa. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatisamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava. Hanzi ndogara ndichingozvibvunza kuti asi ndakaitei? Pakaipa. Ngatitaurei navo mucomment section.